Iwe Oshomole, nezuro wakagezere iwewe. Iwe siyana neno wanzwa, handibvite ndisina mari ini. Yesu, wakakwana here naiwe? Unogota ugeze usina mari kuita sei kwachona? Saka utogeze zvewewe, because your whole life kudai Oshomole unenge usina kana sendi. Saka uchazogeza rini naiwe Oshomole? Handikona kufarisa manje. Ingakakumba kako karipuwana mana. Mashanya zvekuemerana nadzo here. Imbondimirira mwana yonzwa. Kana mukomana wangu aripo zvine basa rei? Toiwana sei nguva yekukurukura tiri tuyo uchibva wanamirira uri munomu. Every Sunday unobuda po uchienda kunoputa mutoriro nanagodhi. But nhasi wabva wamukira kugara munomu. Une jealous shame. Ayo geta wewe wako mwana yonzwa. Rege mani. Ko munombona sema same team. Panika mwana karipo aziya. Ukona mwana asata mutawa teseka. Ngosikira kuti kakandona konti gate. Ndova ndakatwa gate. Ndokati gate. Kobva kanditwa gate. Saka manje ini ndikuchika ukaapproach aziya. Bosi mawacho masindika. Unogona kufunga kuti mwana ari kunakirwa neweka. Wotozoita apanda kunogeza maplate sekuru. Wobva unodzigokora. Sekuru Osho. Nyenye yatangira pakati kai. Handisi kuziva kwairi kubva kana kwairi kuenda. I'm not sure if I can help. Iwe be, newe uchitodaira zvinyaya zvasekuru Oshomole uzota vana ukwana here. Vanoputa mutoriro. Sekuru Oshomole, ipapa pakugara kwese kwamakaita uku. Dai matotora sipo netauro maenda unogeza uku. Muri kuti kwadza nedikita mana. Wangu, zvasingasendi chekuti munhu achiruomeka anofanira kunwa dikita weziya. Taipi vafanira vanozochiitwa nemabhibhi aiveka. Ndovaiveka vemaroroni nemanivhiya weziya. Bhebhi rinofanira kutonzwa kuti riri padhuze nemunhurume weziya kana uri padhuze naro. Kwete munhu achirume anomirira taipi yese mapesirumu. Sachibhohera mani. Kule. Hamusi makureva inini here apa. Uona wangu kuzviita zvagare common knowledge yokunobvisa malaki. Waibata, paunongochigeza paipeka, unongotogeza rake nesere mari. Saka unochingoazoragaka. Dikita iroro sachibho zvekuti. Haiwawo, ende unogeza uku. Baby, uyatimboita quiz. Yeah, wayane good idea. Let me start. Quiz chakuita sei kumurokesheni muno mamana. Kuno kutotamba gwame kana mchinge mazoraga. Neamana, kwete quiz. Hakusi kuforenika kuno. Dhanda redu kunokuka, haritonakirwa nemasini ese iwayo, maiziya. Gwame kuita sei kwachona? Wona timu rangu, unobvunza munhu question iri tsiki maiziya. Akapindura bho. Kana asingada kupindura, tobva tamuchezura maglata. Koma kurasika papi naisekuru Osho. Handiti ndokwisi dzacho here idzodzo. Hama arege mani zvakasiyana. Wona wangu, apa topindana kana pesenaro iziya. Saka wakagona kupindura bho. Asi wakatadza, unongochurwa muchezura. Yeah, I'm interested. Let's play. Ndiri kutanga. Be, wakaita vasikana vangani kuAustralia? Guys, that's a trick one. Eish. Okay. Roe kwacho. Vakumanaka. Okay. Wangu mvunzo rukuenda kakuna sekuru Oshombole. Sekuru Oshombole. Muchiri jahaka imimi. Makangofanana neboxed phone ichangovhurwa wakaisatika nayambo chajiswa kana kumbobaiwa. Muri new package kai imimi. Iwe, geta wewe wako. Akakuudza izvozvo ndiani? Ndosatambotaura here izvozvo nayo mani. Eka, handiti mati tinenge tichibvunzana mapersonal questions here naye sekuru Oshomole. Saka maakurwadziwa nei futi apa? Iwe, handisisiri jaha ini. Hamusisiri jaha. Chitidzaika kuti makabviswana neujaya wachona. Wangu. Alright, bo. Ndirovei. Right. Chakwangu manje. Iwe mabridge, wakadyiwa namaziva pasibhineji kai iwewe. Iwe Oshomole. Uri kuda kuti ndidaire kuti chii ipapo? Ndirova akoko unobhowa stereki. Saka be, uri kutondirova here? No baby. Sekuru ngavarowe zvavo. Right. Next question. Sekuru Oshombole, munoita weti mumagumbeze here? Hongu kana kuti kwete? Uye is it true kuti mumagumbeze enyu imimi hanzi akaomarara nemabasa eusiku amunobata? Hanzi rikamiswa pasi apa rinomira vertically kudai so kunge dewe. Is that true? Wangu. Hausa kutipisa here wangu. Sekuru Oshomole, pindurayu. Never. Izvi hazvipindurike izvi. Oye ndiputitei. Be, wakandipfimbira brain dzangu here kana kuti malooks? Iyo. Yakapusa iyo. I'll answer that one. It's an easy one. Baby. Ndakakudira kakuti uri munhu ane chiso chakanaka, zvese nemoyo. You care about me? Kundinetsa kwese kwaunoita uchiti ndikutengere zvinonaka nekukupa girlfriend allowance. Vanhu vanofunga kakuti kundinetsa. But ini nangu, I believe kakuti unenge uchitondipa simba rekushanda. It means kuti kana tikarorana, ndicharamba ndichishanda zvekuti wewe you never lack anything. Wow. I love you, thanks. Mazizino anenge mbiti sekuru Oshomole. Kwanina ndakutikirwe manje apa boys. Sachibhoheri. Iwe regi. Icho kadere kuti kuchandoko muri masiti kid. Hanzi wena mukoma masimba amatogara musiti chaimo. Ndizvo here naye mukuru wangu. Ndizvozvo.
Ko imimiwo sekuru waShombole, is it true kuti hanzi pamba penyu panapa baba vepanapa vakatambira mari hanzi havadzoke kumba vanotozoya after kana 4 days pay yese yapera? Handizvozvo, murata wangu andikambomutsigire igata riariya. Iwewe rege dzokora zvese zvaungochireketa, taura tizwe, kasikidza uye pano mese makapusa fani. Seko ma-elders, ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe mutitsigira. Turi kusubscribe ku-YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete, unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Meziya, Kwamagumbo Butchery, and Glenora Aper Specimen Shops. Munotenga Kwamagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama Kwamagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys, mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu APSTV Entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu ku-YouTube chete, ku-Facebook. Tokumbirisawo guys, please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.